ndinakomana nachambenda samwe but ndanzwa nyaya matauraka ndinodzoka Monday I think ndinendamu area tokombea manotes nyaya ndisingati ndeye matsamba nechichizvi ndinozokonzera manewspaper neukama hwakatokosha. We can't continue my problems anga aripo pakati patsvangirai namugabe ZANU-PF neMDC. Now going forward it must be a properly new dispensation. Plus kuti maguru wangu nyaya yekuda kutsvaga muturikiri nemunyai vakamboona rudo runotsva pane munyai muvaudze izvozvo muvaudza izvo vanoziva muvaudze kuti munotsvaga munyai parudo vakamboona munyai unodikwa pakuroora kwete parudo but also vanacharamba nevamwe sanzoda vane problem yekuda kufarisa nezvisina I don't like. Zvatanga manje muri yeZimbabwe regedzai timbopinda munyaya idzika ende munoziva kuti kana kumuchinge manga makadziteerera kubva kare nditambosiya katombotsikira tombonoti vamwe vari kuti kudii nenyaya iyoyi right. Inini zvangu honestly speaking chekutanga chandakatombotaura naChamisa ndechekuti inzwai kamudhara panapa tangofanana vanhu kuti takungogarira vana hapana kuti muchaenda. Chero mukanzi matengwa tokutengenurai, chero mukanzi maroiwa tokuroyorona. Ndanditi ndo zvinhu zvekuti takatongogara pasi tikatongoonesana because pane zvinhu zvinoitika muri Zimbabwe. Let me tell you something. Chinhu chinonzi politics chinoconfuse zvekutodaro. Politics idzi unota zvese kuti zvinhu zvinge zvichifamba. Pane imwe issue iri kutenderera but I will be back ndichinyatsoiadressa pane nyaya yacho after tambonzwa this audio ranga riri kuitika rekuningina vanhuka vanenge varimo vari part of the team vekuti vanenge vakarova call recording. Purpose of that call recording yange reyekuti okay vachita negotiation panga pana immediate pakati anenge achimirira alright ndafonderana naye enzwa zvaanga achipindura. You understand? But in that call apana yana chakashata. Ma negotiations anda kuitwa because ndo zvinhu zvokuti maizvichemera semhuri yeZimbabwe but zvimwe zvacho is not good for public consumption but zvoitwa sei iyo public yacho muri mimenenge mademand kuti this is what we want. Ngamboenda anotaurirana. Yes vamwe vakatanga kuti nyaya chakadambobudiswa nevamwe vanga vainzwa vakatanga kuti iye ndo bhazi kuda kati haina ndingachemere remote ndiri nemuridzi weTV. Zvinongodiwo sometimes panongodiwa counter but let's see. Chamisa ndo pari kupindirwa nyaya iyo iyi yekutenderera kwenyaya idzodzi kuri kuitika achiotoonesana nemaZimbabwenzi ari kuti fellow citizens I'm focused on the main show finding a national solution to CAB3 not distractions or side shows. My leadership effort and focus is on our plans and a fresh start path ahead. The die is cast. I say and act with integrity, purpose, and in your best interests. Everything I do is grounded in accountability, responsibility, and the national interest. Ignore the sting operations and machinations meant to push a false narrative founded on malice and lies. God bless you forever and always. NC ndo shoko raari kubuda ari kutaura achitisimbisa nani vana veZimbabwe kuti aiwa musazonyanya kuityira zvenyu stereki nyaya iyoyi iri kuitika. Inyaya dzekuti dzinenge dzingorimo mukufamba kwezvinhu kunenge zvichingotaurwa asi ini nanzi I am focused pane zvinhu zvandiri kuita se zvandiri kufanira kunge ndichiita. But panapa muri yeZimbabwe tine dzimwe dziri kupisa but one thing manje zvinondiconfuse ndikuti zuro ndi zuro ndakanzwa pane tsamba yaitenderera kuZimbabwe ichitaura kuti zvoni hanzi pari kurambidzwa machechi a certain church ichirambidzwa kuti isaite that meeting yaida kuita because hanzi ibvumidzai sei kuti vanhu vaende kurally sei vanhu vaende kuno zvimaningirikini zvaiitwa zvimaprograms kuti ngotenderere iyo tsamba yakabuda subject ZANU-PF inter-district meeting. DSA madam, please be advised that on Sunday 29 March 2026 there will be an inter-district meeting to be addressed by the Mashonaland East Provincial Chairman Comrade Daniel Garwe at Kotwa High School. In light of this important meeting, you are kindly encouraged to suspend church services on that day
to allow congregants to attend. Komana kana vazogara ka. Inini one thing. Chinondivhundutsawo zvangu. Because I know Daniel Garwe is working extra time kuti apushe narrative dzavo dze 2030, but ukaona zvaunzi usaende kuchechiwo kunonzwa munhu ari toparidzawo zvake zvamwari kuti munzwe zvaDaniel Garwe ndakamboona musa achimonyorora zvake mavhesi emubhaibheri ndikati muchinda uso tora bhaibheri bvati saka zvakatonyorwa kunzi chakati iwo Moses nzvimbo yauri tsvene pakatsika ipapo patsvene wati bvisa bhutsu dzako saka vabereki bvisa bhutsu dzenyu because pa 2030 patsvene ipapo. And I'm like, guys, so this is the way yagara ingoparidzwa nemamwe machechi kubva kudhara, but guys it's wrong. Siyana nekuda kuzopinda futi mubhaibheri macho mauda unomonyorera. That's why chinoita mwana wazhinji avachadi kuteerera kana any pastor achitaura, because of ameno zvamuvare futi mapastor acho unotoshamisika sometimes. Inzara here chii chinenge chichinyatsoitika I don't even know, but iyo nyaya tichaiona because ndiri kunzwa imwe futi iri kunyanya kutenderera mazuva ano yarutendo Matinyarara ari kunzi zvoni anga achishandira anzi Rudland what ari kuramba ari kunongedzera nyaya yacho yakuenda kuna Tagwirei. Munhu waakutaura ipapo apa atotagwirei because ari kuti they say I'm paid by Rudland, but yet everyone knows who was my handler in the system. Rudland is not in politics, so they must stop involving him in politics. Butemba mliswa abato pindira nyaya yacho ipapo. Asi rutendo uri kupisa. People like this panguwa yakata se Eva no ene confusion. Dzimwe nguwa uziye pamwe munhu ndomwari mashandira vanenta vanenge vakutotora nhocho vanenge vane nharo because ana rutendo komana vaparidza propaganda zvavanoto kuzoti Zimbabwe iri kutofa matorist ari kutopinda wopot kutodai kutokesha mari yakawanda obva azobuda ungoti hama matorist ndakaenda ku but kwakusina yese iyo yanga yangori PR. What is PR? Mukuita sei? Muri kungotambiswa front. That is not good guys. So pa point yezvinhu izvozvo zviri kuitika nekutora nzvimbo ipapapa, Temba ndopa ari kuti at this point I must address you Sekuru Moyo with a modicum of urgency. It is imperative that you cease this unseemly behavior. I was the one who took the initiative to introduce you to Kuda, who I can attest treated you with commendable respect during your collaborative efforts. You have also had dealings with Rudland, whom I know well too. Of course, he isn't into politics, but you are the one dragging him there. It is regrettable to see how your conduct has taken a turn for the erratic, bordering on the whimsical, that's encroaching upon the sanctity of the privates. Once cherished in your professional relations, you seem to lack the decorum befitting a practitioner in PR. You are now cleverly weaponizing confidential information during disputes. I helped kukubatsirai murombe Sekuru, and yet you persist in digging your own grave. It is a solemn truth that you will find no allies in this endeavor, even among those you might be attending to impress with such theatrics. No politicians worth their salt will value the services of a public relations professional who lacks the fortitude to safeguard secrets. Moyo muramai vangu, and I feel compelled to offer you candid counsel. I facilitated your entry into this circle only to witness you fashioning a situation ripe with integrity. Your actions are misguided and must be reconsidered. We don't have the burn. #Matinyarara wainzwa ere nyaya yako iri kupindurwa naTemba Muriswa kuti aiwaka zvana Rudland zvoutaura siyani nazvo, usanyamba usaramba kuzotaura zvakuda even wauda kuadresa kuda kwachitagwire that way, it's not good, siyana nazvo. Pakashata. Ndozviziva iwe ndati
politics idzi dzine badzasvika. But guys, thank you so much for watching Kulian TV, and ndira kutendai because so far studio yedu yapa 80%. This is good news. Anytime soon, I think in less than a week or so, or 1 week and a half or 2 weeks ipapapa muchange makutona takurwa pa chivhiti chiri beautiful, a nice studio yamuzani makamboona the one on its own. Isina kana anyone ari kuZimbabwe, asina even ZBC I believe kuti aisvike pama standards etakaseta ipapo. So trust the process. Thank you so much for watching Kulian. But for now, let me tell you something. Ndine vanhu vazhinji vari muSouth Africa muno vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvanyore zvaizi nekuti pane company inonzi Education Research inotungamirwa naMukoma Owen. Idzo ndio shasha vanokwanisa zvamanje manje kukuregistera macompanies vokuvhurira FNB business account usina work permit nestudy permit. Nai saka garai mavabata nhamba dzavo ndodzo dziri kushowa pa screen, mutaura navo vokubatsirai. Hapana chekuzo chema kana chekuswera muchitenderera. Tiri kuti no work permit no problem. Education Research ndo solution. Uri kwauri vari kwavari, and vanokuitira even to those who are outside South Africa. Guys, feel free kungobudikira muita se muSouth Africa macho muita se mubatsiro munozodei mangwana muzoti ndakutipirai zvinhu zviri kuitika. Nhamba dzavo ndidzo vari reliable and affordable. Garai mataura navo vakubatsirei.